Acts chapter 1 verse 9 kusvika pa11. Unouya here. Zvino wakati areva izvozvo, Wakati areva izvozvo akwidzwa akakwidzwa, kutarira gore vachitarira gore rikamubvisa, rikazomuona. havana kuzomuvona. Zvino vachitarisisa Vakati vachitarisisa kudenga, kukwira, iye ndokukwira. varume vaviri Varume vaviri vakamira naye nekumochena, vakati, vakati imi varume varume vagarireya makamirirayiko, makatarisa kudenga. Uyu Jesu wakabva kwamuri akakwidzwa kudenga, uchavuya saizvozvo sezvamamuona achiinda rigare kune vanotenda. Saka zviri pachena kuti unodzoka, nekuti ngirozi dzapupura kaidzi dziri kupupura kuti sezvamamuona achiinda unodii, unodzoka. Saka handisini ndiri kuzvipupura ndoga. Vakaonekwa varume vegarireya vakatarira kudenga, zvikanzi varume vegarireya makamirireko, makatarira kudenga. Jesu wamakatarira achikwira uyu muchazomuona zvaachidzoka sezvamamuona achikwira. Tiri tose revana mai. Saka Jesu unodzoka hakoni, zvingakona ndezvimwe, asi Jesu unodzoka. Angakona murume wako kudzoka UK, asi Jesu unodzoka. Mwana wako ungarovera South Africa, asi Jesu unodzoka. Ende chimwe chinondifadza pakudzoka kana udzoka pana chapter 22 pa 12 inoti kana achidzoka hauya asina chaakabata. Savarume venyika ino 25 years ari Jodi, musi waanodzoka unovata mumakwenzi kana wosvika kumba achinyara kuti ndosvika sei ndisina chandakabata. Ukamuvona achiremegwa kubva Joni pa 14 years, chaakasenga chikuru indebvu dzake. Number 2 inyuzipepa raakumbira rakadarika kare, ndozvanouya akasenga. Bhaibheri rotiro tariro indokurumidza kuuya mubayiro wangu ndinenge ndinawo kuti ndipe uyo njengeokusevenza kwake. Ndofiramo mukambani yaMwari, ndofiramo iri apa. Undibvisi apa iyi mukambani handibvi. Tiri tose vana mai vakaropafadzwa vana mai vanoti nyika ichirema havatukani navarume mukushayiwa mari, havatariri varume mukushayiwa zvinhu zvenyika ino. Vanoti kana zvinhu zvarema vanomira vakatarira kudenga, vachatarira kuvarume vachanyura. Ndada kuudzai hama dzinodikanwa, pane shamwari dzangu toda kuwedzerwa mari, kuwedzerwa mari, zingiri takashanda hurumende haitipa mari. Waita dambudziko, usamira wakatarira kune vanohoresa, mira wakatarira kudenga.
Mira wakatarira kudenga. Tiri tose ere vana mai. Mwana wakakutiza akainda wakawanikwa nemuZCC hapana chakabvisigwa, but ziva kwekumira wakatarira. Imi mai mati makadzoka vhiki yapera muchivinga musangano yemamuri John. Hani mamusipo imi. Munomira makatarira John mongati ndiko kune kudla kwenyuka. Kumira wakatarira John. Murume kusara achigezesa magrade 0. Achisheveredzwa nevamwe varume. Yadha achitsvaira na 4. Iwe uchiti 6 months John, 2 days. 6 months John, 2 days Harare. 8 months John. Saka kune murume chaendo kupi? Wataureka muda zoti kwa ndinda dero. Makamirire makatarisa kudenga. Iwaishe mai chatokudzosera isure mukutenda ndechekuti kana muchinda kuchechi munomira makatarira vanhu. Kana munhu akaenda kuchechi hatarisi vanhu unotarira kudenga. Izvozvo zvokutarira vanhu kuchechi izvozvo ndo zvakazoita kuti usiye chechi, nekuti pawakatarira vanhu ndo pawakazoona vachipombana, ndo pawakaona vachinyeya, nokuti wakanga wakamira wakatarira pavanhu. Mira wakatarira kudenga. Mira wakatarira kudenga. Tiri tose vana mai. Ivo varume venyu vakukonesa ibasa raMwari ava muchimira makatarira pavarume, uchiramba basa raMwari. Uchiti hangendi kunokemba, hangendi kuevoti kunotonhora, ndakanga ndoda kuti ndiye kuprivate. Munongozivawo so ndakanga ndatomuka mufunge pamakandibhipa paya ndatomuka nchiti ndiye kuprivate, but vakazotizone kwa izvoni unoda kuenda